18 August 2024 ndadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe ndine nyaya yandava ndakakubatira ipanapa vanhu veZANU-PF vari kunyebera vanhu. So nhasi tangodecide kuti tingoexpose tichingoratedzana zvinhu zviri kuitika the way yavari kunyebera vanhu yacho. Saka tangotegedza tingozvifumura panapa so that vanhu mugara muchiziva kuti muri kunyeberwa papi, zviri kutangira papi, zvichiperera papi. So gara walike this video kuitira kuti ZANU-PF iboikane nekuti unoziva kuti isusu kana tinge takutaura chokwadi ivo vanotozviziva kuti munhu atanga cause ivo ndo vanenge vakatanga kuti aiwa isusu tinonyebera kati no regedza titange game yacho ukatanga mangwiro otokunya. So nhasi ndadzoka ndine nyaya panapa iri kubudiswa nevarume ava vari kutaura vachibhilivhisa vanhu vachitaura kuti zvoni vatopedza kutogadzira zvipatara zvatokunana vari kutaura kuti vatoku 76% kutogadzira hospitals, okay, and ndo zviripo vataura kuti equipment 78% ndo nyaya dzavari kutaura panapa vachibhilivhisa vanhu vari kubhilivhisa chaunga the problem ndakaona inoitika pamazimbabwenzi vanhu vekuti vanoclaima kuti they are more educated zvekudaro vanoclaima kuti vanhu vakadzidza zvakanyanya. Saka ukoona that's why ukoona kuti isusu pape tikazobuda tauda kuti apa pari kunyebwa aiwa imimi hamuna kunyatsodzidza manje, hamunozonyatsodzidza, hamuna kuzosvika kumadegree madiploma, hamuna kunyatsodzidza, saka hamungambozvizive zvinhu zviripo. Fine, takabvuma izvozvo kuti it's fine, but isusu manje toda kunyatsokuratidza kuti nyika inei manje zvikuitika kai ndo nyaya iri kutoita kuti tisaende kumberi because mimi muri kutongwa nebhuku zvakanyanyisa muchivharwa muchingodzwa kunzi aiwa ukada kungosumudza musoro aiwa because aunodzidza kauzvinzwisise zvimwe zvinhu zvacho hazvisi kuda kumbonyanyisa kudzidza because ivo haukamu kuti vanobuda vachitaura kuti hospital like izvi zvitaurwa Nick Mangwana ndiye ari kubuda ari kuunderline zvinhu ari kutaura kuti repair of cancer machines at Parinyatwa group of hospital is 76% complete. The low energy unique machine is now working and has gone a long way in reducing the patient waiting list. Okay, government has to date equipped 78% of a district hospital with fully functional operating theaters for emergency maternity surgeries. This program is being rolled out to cover all similar facilities. But President Mnangagwa ndo vakazvitaura ndo zvaari kuunderline panapa nditi toda kudhilane zvinhu zviri paground tichingoexpose according nepazvabva napo. Hatitoda kuexpose that video revaitaura vari kuheroes rera, toda kudhilane panapa zvabudiswa nauyu wavo ari kutaura ari kuzobhilivhisawo vanhu because hazvina kushata kana vachibhilivhisa vanhu vavo kuti munhu anenge abva kana atorwa kure uko nebhazi auyiwa naye kuHarare inoziva zvekunzi handei kuheroes akasvika achiudzwa zvinhu izvozvo iye mupfungwa dzake anongoenda achingoti aiwa but saka varume vari kushanda zveshuwa because I think mahospitals ari kungonetsa kusaidi kweduko chete but kuno kukwese mumataundi vasakadza vagadzira nyika zvapera zvaita handiti ndo the way yavanenge vachida kutaura vachionesana iyoyo but panapa regedza timboonesana guys. The biggest hospital maternity nacho kavakwa I think it was around 1977 if I'm not mistaken 1977 ikoko yakavakwa natime yaSmith ende kune 2 maternity theaters, one ndo inoshanda one haishandi. Inoita mari kuvaka I think it costs something like 37,000 kana ndisingakanganise. Mari iyoyo tikada kuweka nemari inotengwa Land Cruiser 1 inokwanisa kuvaka 11 maternity theater. One Land Cruiser yemari yacho inotenga 11 but ngatitarise kuti this government yakatenga Land Cruiser mangani ichitengera vanhu maminister angava machinji ichingopinza anogona kudarika 100 Land Cruiser kuti anenge akatengwa chete akunza akapinda but Land Cruiser inorapa munhu here. Land Cruiser because wana chikuzoitika at the end of the day ndechekuti more than 2,500 vakadzi vari kufa vachitry kuzvara vachienda muzvimaternity theater zvakasakara one yacho inenge yakaremerwa iri one because tingati the biggest hospital events ine one chete ipapo ndo panenge pane nyaya hombe yese ipapo. Saka chandikuzoona ndechekuti inhangu handisiri ndege kune vamwe vakatiomeye musoro vari kutry kuda kuzvinzwisisa vari kutry kujamukirawo semunyaya iri kutaurwa iyoyo because it's not like kuti mimi munongobuda kamoexpect kuti munhu wese achangobvumirana naizvozvo zvepropaganda edzo dzine zinyebwa mapropaganda kuti anenge achibika nyaya inini chibhosi chinji one chanyatsondishamisa ini ndechekuti even kana izvozvo chiri chokwadi vanhu ava vakakwanisa kugadzira karodhi kadiki kekuenda kuparliament kakadiki kari everywhere iko zvinezvi ukaida kuenda pangava paZBC kana ngazvingobudiswa mumasocial media avo ndo kana ngazvingopemberera vachiimba karodhika kune parliament yacho takagadzira takadeliver takadini vachibudisa netumuti toya twakaiswa paitoto handiti
bo handiti vakabudisa ndokigaga vakaona kuti this is good zvakanaka vanotozviziva vanozotadza nekubudisa vachiratidza kuti mahospitals acho agadzirwa vachikwanisa kubudisa kanhu kadiki chihombe chinonyatsoshamisira chagadzirwa chihospital nekarodi chinonyatsoshamisira vachikwanisa kubudisa kapisi kerodi nemabridge orit totodapo kuti kwanzonzi vavhura kabridge vanobuditsa. Imagine you remember gore rere pakabuda uya Patrick Chinamasa achikomishena bin chaicho rakabudiswa bin achinzi avhura bin akaribudiswa kunzi vakomishena bin. Saka motaura kuti vanhu vanobudisa zvinhu zvakadaro vozotadza kubudisa zvinoita mahospitals. Ini ndopenda ndaona ndikati no, this is propaganda, these people they are lying. Hapana zvinhu zvakadaro, but inini ndinongoti ano rekedza timbopfura nepo tinyatsokuonesana kuti zikutangira papi zichienda nepapi zvobva zvaperera papi. So ndikuzosangana neuyo ari kutaura kuti I slept on the floor naked covered with dirty blankets when I was a car accident 2 years ago and was rushed MP local Blawayo. Instead of Ketha having that bag for pee, they used a condom to improvise. My relatives yet to buy. This was in 2017 when I had my son. Urikuona mumwe ari kubudisawo experience yake yaakasangana nayo kutangira ipapo pakatoningirana parikusimbiswa zvimwe but vanhu vakubudisa maexperiences kuti inini ndanga ndakadai so ndikabuda zvakadai because I was thought alright fine munhu one hapana pekuti munhu anobuda achitry kucomplaina nyaya yazvaakaitirwa achitaura on behalf of everyone. Handiti rekedza ndimbodzidzika ndiona kuti vamwe vari kutiwo kudii because hatisi tese isusu tinokurumidza kubvuma zvinhu zvine zvataurwa toda kuona kuti alright vamwe vari kuti chi according to my experiences because panyaya dzeroad pakabuda vachigadzira hakuna munhu akambobuda achiti side road vari kunyeba vanogadzira vanhu vaingoti abho hatapfura neko yakaita se yakasotwa yakashaya iri kuita yakanaka ndozvaingotaura vanhu vaingoaiwa vanhu vangobuda chingopemberera makazviona mese kuti everyone vaingoenjoy munhu wese angobuda ngoti bo magono omagadzira. Now umwe ari kuti how come we never saw him cutting the ribbons for these 78 matinee theaters? You see, like zvandikutaura kuti umwe munhu akakomishena bin yaichara akanokata ribbon. What more matinee theaters akugadzirwa? Totadza kuona pamwe pachimbokatwa kana ribbon. Pane nyaya papa kumana imagine kuti pakatonzi pari kuvhurwa maflats chaiwo muzuno kana chingonzi kune maflats ataendera kunonikira kunokomishana paitokatwa maribbon ozotadza kukata ribbon pazvinhu zvakadai zvihombe zvinhu zvakatariswa nepasi rese nemapopotisa ari kuita vanhu veSouth Africa kuti vanhu venyu vari vachizvarira munyika kwedu vari kuti kwadza pabudget apa wai musingatauri kana mune problem tokubatsirai direct pane kuti mode kungosiya moignora vana venyu vachicrossa vachiuya kuno votadza zvinhu zvakadai kungoti vangonikirikenda mira timboona umana vanhu ava kana umwe kuti Nick Mangwana is so annoying and boring under new democratic government. People like him deserve to be in prison because they misinformed the nation, right? Vakadai so avanosungwa ndani kwa tambisa nyaya kutambisa comment zvako hapana anombobata umwe kuti it's a common trait among certain Zimbabweans. Once they get into a higher position, they start eliminating everyone and replacing them with friends and relatives. South Africans know very well what happens when working with Zimbabweans. Urikuona mumwe ari kubudisa kutotaura kuti ava vanhu ndoko umwe ari kuti and he doesn't even have the pictures to back up his lies. As a government, you have to hit rock bottom when you have the to resort the downloading pictures of developments in other countries and lie that it is your country. Man, zvakadai so zvonetsa kudownloada because like inini they know iko zvinoita kuti vanhu vavhurika because isusu takangoona zvakudaonetsa takabva tati ngarifambe shoko ukangoona picture uri kudhauta enda paChrome unoriskana unyatsoona kuti rakabva nekupi vanhu Chrome inotokudirect kuti hai website rakati ndoko rakabva picture iroro kana kuti aiwa this picture rakabva kuna Ningi unobva zvatongobuda pacheno kuti aiwa rakabva nekuna Ningi because Chrome inongosearcha kuti rakabva nekwakati enda kuFacebook uri kudirect kuFacebook unosvika chingononanga kana kuri website saka zvokuisa makuma pictures vakatozviona kuti kune vanhu vakangwarisa because hai ndori neri basa riri kuti tingwadze vanhu umwe ari kuti please Nick Mangwana don't take us for fools. Please stop this daily propaganda. Not good for your mental health. Just tell your boss you can't keep on doing this. Guys, mona Niki azvikuramba but udzowo murungu daura murungu zvakumagisa because pane zvimwe zvinhu guys pane zvimwe zvinhu zvisingaite udzowo murungu izvi zvakumagisa kuti wewe ungati oramba uchitonzi already bomb kuda muchitosimbisana ayo abo zvikuita zvikira wadzaona kuti adatodzawo zvakati
next month utotambira next month uramba uchingoningirina asi vanhu vachichema uchisimbisa nevanhu iwo ndounenge uchizofesana nevanhu vachikuudza kuti iwo unorwara mental health yako inopedzera yadisturb because vanhu vese vanokudza kuti unorwara unless kana vasingazoverenge zvavo macomments avo ezvinhu zvavanenge vataura pamwe vari kungobayirira vasingatarisi kuti vanhu vari kuti chii oro vakatoemploya moti iwo ndo basa rako rekuzongoverenga uchisefa iwewe ndisoona kuti vanhu vazhinji vanoshandirana netimu raya vanonzi vanoshandiswa netimu raya vamwe vacho vanoita ngava dzinenge dzakundoita kakunorasa mbijana so ndo nyaya dzacho idzo dzinenge dzakatangira ndiko dzinenge dzavo. Then mumwe vari kuti can we have the list tifare nazvo chaizvo plus interviews with the matron it's not make sure aiwakozodiwaka ndozvi nyaya yacho mana tingashayawo kana kapisi kana kavidhio timboonawo kuti aiwa at least apa zviriko dzingori nyaya kungovhura muromo vanhu varikuzviramba mwari kuti regai tinzwe kuna motso kuti vanhu vachiri kuno South Africa here umwe wautaura kuti ngatimbonzwa uko kuhealth kwaikomplainwa nemumwe kozi dzimwe nyika dziri kupopota yeti mukutaura kuti isusu 100% kozi at the end of the day muchakwadzisa vanhu vakuti vanenge vachinotsvaga kunobatsirwa kune dzimwe nyika kuti varapwe kozi vanochizongonzwa kuti aiwa nditi nyika yenyu mimiri kuti yakagadzirisa zvinhu because zviri kubuda panews direct but at the end of the day chokwadi chinozongobuda action ino zvinoratidza zvega kuti apa takanyeberwa but zvinhu zvakutanga as if ivo vari kuita zvinhu zviri bhora kuti aiwa terera isusu vanhu kuna vanhu vari ungrateful vanhu vanongovenga nyika yavo ndiani angavenga nyika yake makazvitare so mushemushe unganziwa chicho unganzi wavenga yako kungonzi wavenga pango pacho ngationgorore mwari kuti only last week a lady was at Hama Hospital in Chirumanzu was told that scans are done in Gweru or Bulawayo. Be serious with citizens Nick and your comrades. Urikuona utonze iwo urikurwara nechi kwa kutenda kwakati but parikunzi 78% nema districts nezvese takatosota because parikunzi 78 zvapera kutoti pangosarira padikidiki ka pangosarira nzvimbo dikidiki ngoti atangosara netumani shoma ende asi tiri kuona kuti kusenda kwacho hapana chati chatangwa ende kana zviri zvekuparira nyato zvinzi equipment pane yakabuda yakadonetwa na Strive Masiwa musuno apa atidi kuti pozonzwanzi vakuti ndeyavo vakaisa ivo nemari yavo no Strive Masiwa akadonetwa ikoko I think nyaya iyo yakatoibudisa pana kuti Strive adonate just in case because vanhu ivavo tinovaziva kana vakuzotaura vanonga kuti zvese ndisu tadeliver ndo zvimwe zvacho zvatinenge tichiwira panapa mwari kuti can you be specific Nick which hospital have been equipped so far ndo nyaya yacho ndikutaura guys you know hapana vari kutaura numbers you know that's propaganda nobenzera ukatrai kuzvitresa zvinhu zvepropaganda actually what it kubva nepapu cheno vega munozoona kuti apana patiri kunyeberwa pana but kuti munyazotresa naisha mwari chitaurwa kuti pakati nepakati like zvinoketwa kakwese munozoti pachingobudiswa zvinhu munhu anongokuda kutaura kuti night guys nyaya iri panapa ndeyekuti tagadzira maziniki kubva apo kusvika apo kudai so hapana kana one pavari kubudisa iyo vari kutaura nemuromo chete kuti takasota takadeliver mwari kuti komana musatinyanyire kudaro asi pamunomuka kubva kuhope motoposta kanhai mukuru because muri kunyeba mwari kuti zvizhinji munongotwita tipewo mabasa apa okay mwari kuti we appreciate this progress in healthcare. It may not be entirely visible, but the progress is real, transforming our healthcare system. Ndo nyaya ndikutaura icho kuti munobuda mimi mukuzvite makadzidza kama kutonyora turungu kuchiti apatomborina zviripo. Usabvume zvinhu zvinani basa rese, usabvume kuita zvekuudzwa. Taurirwai kunzi guys nyaya iri panapa ndekuti muchisumuka panapa position yamuri muri kuenda kwakati munoratidzwa kuti okay ndo patiri apa the hospital yakati because what it's a hospital yatengira zvinorambidzwa chikushanya ndomboenda vanhu mbonoona zviri basa rechi mupinda utombonoona ndakanzwa kuti kwakati waningina upinda upfura neko kana kumborwara umboenda neko handiti unofunga kuti vanhu vese vari kuudzwa vanhu vesimbiri havana hama dzine chirwara kana ivo vacho kurwara unofunga kuti vari kutadza nekuningina but hapana zviri kungotaura nemuromo chete kungonzi zviri kungonzi but kuti uningirire mwari kuti iwe niko ichkamwari make it a habit of reading the Bible every morning kunyeba kumweya kunoda shoko mwakutonzi auda kutendeusa aiwa aiwa neBhayibheri akata Bhayibheri anonyukuduka iwe unofunga kuti akavhura Bhayibheri aiwa these guys laza vachatochivhura Bhayibheri racho bosi zvavakuita manje these guys ndokuudzeni zviri zvenyaya dzeBhayibheri vakangwara vakazviona kuti aiya
this thing chopisa ichi zvitakutoita kamera tidedze mapasta fake vanogara vakaribata vachirivhura ndo vanodedza vavhurira kuti vhura rera kabatiswa mapasta imevaningina these guys vakamubarisa vanoona kuti ini ndakazovhura bhaibheri kandi ndinoona kuzonditongesa kumberi uko saka rekedza nditore vanoita zvefake vakaribata vachikutora ndakuzobvunza nokuti ndakatodedza uyu ndichitoti ndiye munhu waMwari ndakatoti ndiye munhu wenyu wani uyu ndakadedza kuti ndikabate bhaibheri achiribatira kuti Mwari kuti why munhu angagwa achinyeba kunyebera nyika yese zviri pachena kudaro does he even understand zvaanoverenga where are the imagine theaters guys inini ndatombotryo guys ndatombozamo handisi kuziva kuti zviri kupi ndozvo zvacho zvatotonetsana nopanapa kuti tingoonesana kuti zviri papi zvakavhurwa because timboshanya tione because unongochiudzwa zvazvo pamwe wakatomira uri kana pa hospital pepe uri kuudzwa kuti takatoroa uzongonza urati zvamune makuita panapa handiti munhu yarorwara chipinda chiende mufamasi umo munotenga mishonga yakati unyorerwa munotenga mishonga yakati uye kunotikwaseura pamunhu wakufa apa iwo wamboudzwa kunzi zvinhu zvese tanosota 78% tagadzira ubva uzoona kuti 78% kana kuti iwo ukamboenda kubva unombonorariswa pasingaite unoona kuti equipment yacho ndoivi papa vetikunikira Mwari kuti lies nekufurira kuvhuravhura nekufarira kuvhuravhura kwaid kwekwe takazvinzwa kare isi ndonya yedu kutaura vacho Mwari kuti asinikika ini ndakakumaka make sure you don't fall from grace lamai vangu maziziva green forest apo aiwa ndichakuzvambura alright Mwari kuti name the hospitals because right now I'm with my father which hospital iwe munonyepa mukuru taneta nepropaganda dzako people are tired vanonyatsozvinzwisisa vaneta but kune vamwe vari kuzviitawo vanenge vachiti isusu we are just we are educated because ivo vakangwara nokuti vangonoti hapana pakunyetsa ngokuti the problem sanyatotedzera vamwe vanhu kana vasinonyatsodzidza vanonetsa ukuzvona apa uri kuudza macitizens acho uri kuvatongere chii kana vakadzidza vasiyeka vasarudze kana leader wavo vanongoti chitanga sanonyatsoningira vanopindirana zvishande ndozoona dzimwe nyika dzakaita sana South Africa dziya avaswere vachiudzwa izvozvo kuzonzi kudzidza kudidi vanongokudza kuti hatina kudzidza saka bhuku rinoti constitution inonzi right iwo ndiwo kutodza constitution yedu tikuti iwewe usazviprotect tikuti iwewe chimbotimirire makaona zvakaitwa kana vanhu vakaita sana Zuma even vese ana Mbeka nani zvokuzonzi constitution inoti chi vanotozozvinzwa ikoko time inotozoverengwa vapedza kuita zvavanenge vachida ivo vanototi isusu takuti iwewe chimbotimirira zvaizvezvi chimbomira tombodhila situation iripo but Zimbabwe makadzidza munenge muchingoudzwa zvekunyeba muchinyeberwa posha kana one anosumuka challenge kuti mwana makunyeba imimi hapana kana one even kana maopposition nacho vanongozwa zvinhu zvingotaurwa zvinhu zvichingoitika vakanyara hapana mbomsumuko wachitira kuexpose kuti but apa munenge manyanya kunyeba hapana anombozviona Mwari kuti niki utoriwo wekupenga zvakoiwo okay Mwari kuti can you name those hospitals I want to go there check for myself ndo zvandikutaura umwe anofunga kugenina kuti adatombonoona Mwari kuti out of the 78 of Zimbabwe's hospitals that have been equipped nai iwewe Nikki you don't even have a video or a picture of any one of those hospitals V11 please don't do like what happened with the gods okay right pari kudiwa kamufananidzo ndoikubvunzwa nemunhu wese Mwari kubuda kuti I have noticed that mishonga ikuiswa muhospitals ikubiwa nemanesi yenzi vanhu havasi kuiona aiwa musablame manesi aya mani hakuna munhu anonesi anopinda achiba mushonga mani anoisa kupiko nesi mimi zvinobatwa kaanobatwa kaimusanyebezero veimba vanhu musapusiswe mimi ukatona nesi achitari kutengesa mushonga pasaidi akatoihodha samwe koza akatoona business opportunity pairi auziye nonzi mbudzi nedyiga pakasungirirwa akaona kuti nawo zvandakutoita inini ndakutoita darling wevanhu ndowirirana navo vanhu vari kurwarirwa bata musha bozvano kune mpire kunze unoshaudwa unoita sei saka unoona kuti inini ndichigari totanga ka business kangu baba ndatoona opportunity ndakutohodha tumushonga twangu anenge atotomuka bag kake otanga kutobata vanhu zvakanaka kana muchida kamuripoti kuti ninga ari kutengesa mushonga wakati paside ende muno muripota kuti ninga kutengesa mushonga wakati paside muone mimi kuti anosungwa here ndezvake zvanenge akatohodha because they know kuti amutorina kana chinhu musanyebere manezi hakuna kunyebedzera ndo zvemunonetsera munoudzwa propaganda motanga kuda kunyebera kuda
kudzosa dzimwe propaganda kwavari. Why vasingazoreact about that? Why vasingazoite action kana vari ndegegeni? Vanobvunzwa kuti makaisa rini muchunga. Wow. Wari kutaura kuti asi 78 wafunga ndemoyo we battery phone kan. Yeah, I think yakada kutsvake moto azonya kuti moyo, but I think ona pamwe 78% battery phone pamwe battery yake iri pa 78% paunenge uchitaura manyepo isewa kana vanhu vandaneta zvamwe kuti speech writers are getting lazier. Speech writers kuita seko musablame ma-speech writers vanhu vemimba ndinge akanyora speech. Zvinhu izvi zvinotogarwa pasi. Ufunga kuti pane speech anonyorwa akararamba kwake rema anotaura kuti mana ngatiwedzere zvakati. You still remember Mundara Bob aiti speech ikagadzirwa ikanyorwa panapa ikaiswa aiti alright it's fine ndaona kuti the speech aigona kutosvika kuti aiverenga zvimwe ototi ototanga kutotaura iye zvake zvaari kuda. Mamusingazvionere muri vanyorwa neri pachinhu zvemuZimbabwe unless makazvarwa nezuro, but zvinhu speech musablame vanonyora speech aiwa mwari kuti zvimwe hazvidi kutaura. Let the development speak for themselves. Efforts you put in trying to convince them does not change anything on ground. You see, hazvichinje kana munhu ndonyaya yekutaurwa nevamwe pana pamwe kuti lies. That's why they don't fix anything, cause they keep on defending and lying about the work done. Now he believes he's on lies 78%, while it's not even 5% of the functional hospitals. Pamwe mamuchiti ndini kutaura pane vamwe manje vari kunyatsozvinzwisisa inde zvinhu izvi it's not like kuti ndikuzitora kana samwe kana kuti endai pane pavari ndivo vari kutoudzwa direct papo havadaire chete vanenge vachinyebera zvinhu zvenge zvitori right vakataura next akutodzoka nenext propaganda achingoenda zuva ratodoka mwedzi watopera kutotambira achitongodaro vachitoita the same thing vachingonyebera vanhu. Mwari kuti you are talking nonsense. We have got relatives working in the military and police who cannot get paracetamols in their hospitals. Okay, if it was true, definitely the Varakashi Twitter would be literally with evidence instead of those irrelevant ones. Okay, wabva wanyatsodzura pakarewa. The fastest lie, Nikki, I now see that you are working against your master all the time. You highlight panotaurwa manyepo, right? Arudzi wangono haka pakanyepo chaipo nobva wangono haka ipapo nobva waunza vanhu. Saka kuri kuti zvimwe zvese zvachitaura pamwe zvinhu zvazvo zvechokwadi kozi nyaya inoita speech yacho yakamixwa ka isusu tozodai takagadzira parliament makaiona takagadzira road nena parliament makaiona takadyara muti makaiona kuzvipatara tapa 78% wakana ikanyepo kana vakanzi kwa vakanzi asi tikubva tazonopuwa kunzi tite SADC summit takunogadzwa chinchichi. Saka uyu anobva ngunonokora panzi zvipatara tapa 78% ipapo because vanhu vanenge vachingori pakuchinyeba inenge yakasanganiswa. So mwari kuti that doesn't need anyone to shout at the top of the highest point. These are services to be provided by the system, so there is nothing much about it. Okay, mwari kuti zvinozopedziswa na president Chamisa very soon. The old men achapamhanya nemi vana mbudzi yadhura. Okay, mwari kuti Niki tangoti tikuudze kuti we are too committed jambira. Let me skip this one as a belief. Mwari kuti with the way you guys show off just a small scratch of road, motadza kutiratidza pictures of the 78% yacho ndamozvitaurwa tikati vanhu karodi kadiki katambo kadiki zvekuti according tikada kukumbira road yakagadzira neroad muZimbabwe zvafanira kuti kangori ka 1 meter road nemaroads ari muZimbabwe is compared tingotoka so far vakagadzira ka 1 meter, so out of 100 meters ndo paroad dzese tikada kuzogadzira vakagadzira tikada kuziongorora dzimwe dzadziripo dhara musazowanzwa vachipemberera Blair Road kana kuti Mutare Road chinchi musaudzwe nyaya idzodzo yenge iri bold dhare ikatogadzirwa kare zvayoyo. Mwari kuti when is ED going to learn to tell the truth? Since 2017 up to now is just lying. My elections acho anonyeba futi, my abductions anonyeba futi. Isn't it funny that instead of showing pics of where this has been done, you choose to use pics of crowd that was listening to the crepe? No problem.
Ukutaura takagadzira chakati but unobudisa kungoti right mani kinacho ndaya. Vatotaura zvake pakaungana vanhu vari kuudzwa. Vanhu vacho vari kubhilima pamwe ndo 78% yavanhu vacho vakarudzwa vakadikira. I think they need to ndakufunga ini. Pamwe vanhu ivo ndo mu hospitals vacho vakutaura 78% yagadzirwa development ya 78% battery reform. Aiwa mwari kuti this isn't a sauna. It's a day to honor people who gave their lives for Zim to be free. ZANU has made us slaves because of greed and corruption. When we are free, many will go to prison for these abuses. This is not propaganda. It's lies. It's blatant lies and deception. Very dangerous to society. Right? You folks are pulling these numbers out of your areas. No one has seen this anyway. Everyone is putting on glasses, or they are being forced to do so. Aiti murachoka iwo rafano toenda pabasa rope wakavharwa zvakodi ndikini wakadhakwa unodi hapana unongosana option utongosvika wakatongovharwa usazoni kuti maziso akatsukwa navanhu ngori kuti no picture you showed us goats and cats but can't show us theaters. For sure iwe vanomhanyira ngopost zvimwe zvinhu but zvine basa vatauri vangada kunyebera vanhu ngori kuti Nick the president we know the masses who go to rallies the generals who say things that makes us scared. We know, show us that being equipped and the equipment as much as you quote HE attach pictures. They don't want hospitals to be fixed. They are afraid they will run out of complaints. Alright. Ndainzwisisa uona comment utara uyu iri kunzwisisa varati pagare pane problem aditi kutoti pakasvika next maningirikini vanhu vanoramba zviko complain pakasvika next election kapanobonzi don't izvo andipona takagadzira chakati izvo makangoti fotera kaita kuti ngorusota mu hospital totongopedzisa zvinhu zvomboda mari gwati mari yakati nekati atina mira dedza finance minister naisho mari tine mari budget ikoko waudzi budget mari tine utoti tine kana mari yakati mabhillion akati mazvinzwa kungotora yakati totoisa ndozo vanenge vachida kugara panika problem because vakagadzira zvese vanotya kuti vanhu vanongoti but chero makagadzira mune utsinye bva ipapo saka ndozvo zvinotoona vanapa zvinotaura kuti aiwa vanenge vachida kutry kuti kugara pane ma-problems vobva vazongoona kuti vozoramba vachivhoterwa because of something vari kuti pictures dzevanhu vari kurally aiwa ndo chicho chotiratidze mahospitals vanhu vada kuona mapictures for sure mwari kuti we don't eat propaganda Nick. Go visit Mutare Provincial and come back with feedback of the nonsense of 78. What ED is dumb. Why can't he have a team which tells him the truth instead of downloading and from the heaven food? Your lies are on steroids. Guys, but I've tried my best kuti tibonyatso uya bana patione sana kuti these people vanonyatso gadzira zvekunyeba zvokuti unonyatsonzwa pana pakandakurungwa nemanyepo zvokuti iwewe uri pauri papo ukaudzwa nzi takadai zvinobatanidzwa so zvongobatanidzwa but zvinhu izvozvo vanotozvidza vanhu vanoziva kuti ava vanyatsoshandisa dzikakati bozi yavo vakanyatsotora pana vanhu vane dzinokakata avatomboningira. That's why unoona kuti pazhinji pavari kuita kana zvinhu zvavo zviya panotanga patombofamba mabhazi chaiwo ngonzira kuti tinoda kuti mabhazi ekuti vanombonotora vanhu vedu zvimbonotora vedu vanoti isusu vanotifarira vanotisapota moenda mabhazi machairman ikoko vanotoziva kuti izi big fund zichinji saka mabhazi akangosvika kana tikangonzi tu panzvimbo vanhu vese votakurwa voenda panenge pachitaurwa manyepo iwo ground rese rodaira right munhu acharambe zvakiombera anenge adya kana chicken ini yake obva audzwa nyaya dzemanyepo idzodzo hapana chekuti ari kurizina asi kurizina ari kungoombera maoko chete zvichitoenda zvakadaro vamwe vanenge vakamutswa tumbwa twakachipa ungotengerwa kana tumbwa kuti ape tumbwa vaya vakavharwa zvotongoeramba zvakadaro so kuti panyatsosangana nevanhu vanonyatsoshandisa dzinoshanda chaizvo unoona paya vanenge vashayika panzvimbo idzodzo ndo vanozonyatsowanika mumatwitter umu ndo vanenge vakudaira kuti hai mimbomere kabudaona kuti zvinhu izvi zvandikutaura chimbotarisei kumavip kwakwekwe
those guys vaya vanenge vakachena chena vaya vamwe vacho vanenge vakapfeka maglass nyasa vatarisa vanhu vaya panenge pachitaura kunzi ivo vacho vari kutaura kuti chii vari kupindura here vanhu vaya munyatsokuongorora vanhu ivavo muchasara mune maanswers kuti no but this guy is watoona ari kukoripo I think kangotsvaga connection kana kuti chinchi nyatsotarisisa ongorora kuna masingaombere kana maoko ozanenge achiteerera unoti arikutaura zvavo but apa akunyeba handikambodairire nazvo but anyway kutaura kwandozviita yati nenyu munenge muchiudzwa nyaya dzinjinzi makanyanyisa kudzidza saka zvonzaiwa vamwe vakada kukomplaina nzonyawateerera vananyatsodzidza vanazonyatsadzidza vanonetsa kumana amen sapamwe kudzidza kwacho kwakuti kuparire anyway mude Zimbabwe ndonyaya yandangoya nayo nhasi kuti tingoonesa ndi nguva dzichiripo dai nguva musati muzoti aiwa wazotudza nguva dzakaenda aiwa tinototora nguva dzichiripo so tigare tataurirana tiratidzane zvinhu zviri kuitika kumana kujairirwa kwacho kuri kuitwa vanhu pamwe imimo muri part of vanhu muri kuzvibvuma kana kuti unogona kunge iwewe watomboendako ukanomaona mahospitals acho achingotiratidzai sendai mapicture acho in the comment section pananzi paculient kana uchangosvika pana very first time yako like this video kuti ZANU-PF boy kana ende obva wakomenda kana usina zvokomenda aiwazadza achiri mafire emoji kuti vaone kuti pari kupisa alright pari kupisa sai kana 2020 macomments papapa kuti vanyatsoziva kuti vanhu vazviona zvabatwa